Baba mfundisi makadiko. Ndinofara makadi zvenyu munhu waMwari. Aiwa isitiri vapenyu. Pastor makadi. Ndinotenda. Ndinofara zvikuru makadi zvenyu. Tinofara chaizvo. Ari sei mabasa? Mabasa akanaka. Jehovah iti. Tinotenda Mwari vari kutiitira zvakanaka. Tinokudzwa. Chokwadi. Chokwadi. Baba mfundisi, muchitiona atauya pano. Zvina kumira mushe kumba uko. Kana nezuro hatina kumborara. Pana ari kurwara. Dai zvaidaro. Pamwe zvingadai zvakareruka baba mfundisi. Nai munhu waMwari munozama kureva kuti kudii mimi? Sandi yadarika iyi baba. Takava nenguva yakanaka. Ikasvika nguva yekubvisa offering. Ndakakuonai kuchechi menge muriko. Hongu, mwana komana. Ndakamuona uyu. Takatora mari yaiva kumba. Tobva tabvisa chegumi. Manheru tadzoka takati tasvika kumba. Baba wakati mari iripi? Tikati aiwa mari ndabvisa offering kuchechi. Saka hatina kurara. Kana nekurohwa ndairohwa mwiri weso. Vana havana kurarwa, yakapesa yabatana nevana. Munhu wese mukai nemotora mari yangu. Saka takazongokumbira kuti baba azviite here kuti tozonotora mari mangwana kwachena pane kuti ndofamba kwenda kwababa mufundisi usiku huno kunotora mari yandakabvisa offering. Okay, sorry nimbokubate papa. Saka baba wengu wari kuti chi apa nyaya yawo chayo baba wengu wari kuti kudii nenyaya yemari yamakabvisa muswesandi. Vaingoramba vachitaura kuti handina mari yangu yamunobvisa pana muchitora muchinopa vafundisi vafundisi vari kubudirira vari kutenga madzimotokari vachizvichenesa vachipfeka masutu. Takambarara tiri pama1 mufundisi. Hanzi ndiri kutambudzika asi mari idzodzo dzine dzichidyiwa nemafundisi enda unotora mari yangu idzoke kumba. Ndibaba wenya. Imbama yakadhinda yemufundisi. Imbama yakadhinda. Pari kuoneka kuti pakafamba ruoko. Papa sina kumira zvakanaka manje. Manje nyaya iripo wananguka. Regai ndikutaurire chokwadi. Ende madzokera kumba. Baba wenyu ivavo endai movataurira. Handiti pamunenge muchibvisa munoziva kuti imi mama imimika makauya imimi muchichema imba yenyu yenge yapwanyika ine kunyepa ere ndikanyengetera ndikanamata Mwari rangarire mwana uyu imba yake ngaidzikame imba yake ngaimire mwana wenyu airwara uyu handitika but nhasi baba wenyu wako kuti mimi wafundisi wari kudya mari dzedu wafundisi wazodai mari dzamunobvisa dziya musi wesande kuchechi tinodzidya chokwadi tinodya mari idzodzo asi mimba munobvisa mari munoti tiri kupa Mwari. Ndizvozvo. Kana mapa Mwari mimi mari idzodzo tozodzitora tokunyengeterera matambudziko yenyu zvinhu zvenyu zvoendeka isusu totora mari todya tinotodzidya mari idzodzo ichokwadi baba wenyu murume wenyu ari right asi kana muchipa mari kuchechi munoti tiri kupa Mwari ende zvechokwadi muchipa Mwari ndiani mufundisi wamakamboona achiti mabvisa mari kuchechi moiurutsa mari mumhepo kuti Mwari mariyo kamari mari yako uya yabviswa nevana wenyu. Ndipo baba mufundisi pamusoro iyi. Isusu mufunge kubvira patakatanga kubatira pamwe chete pachinamato. Taifunga kuti mari inoenda kuna Mwari. Ichokwadi. Taisamboziva kuti ndimi munodya mari. Wanangu, amusi kunzwisisa language yandiri kutaura. Ndiri kuti mari munotopa Mwari. Asi kana mapa Mwarika, tisu vafundisi tinodzishandisa mari idzodzo. Tisu tinodya mari idzodzo, asi aropafadzwa ndimi. Andizivi kuti ndingakutsanangudzirei sei kuti munyatse kunzwisisa. Handiti? Malachi chapter 3 verse 10 inotaura kuti mukapa nini ndichavhura mahwindo ekudenga. Handiti? Mabvisa mari yenyu, makomborero akubva kuna Mwari akuya kwamuri. Mupinda zvakare mugwari inotaura iyo kuti mufundisi anoita zviri paaritari yake. Mari dzamunobvisa tisu tinodya vafundisi. Apo handikunyeperei mai. Mari dzamunobvisa kuchechi tisu tinodya vafundisi. Zviri kuramba baba kumba uku. Hanzi mari yangu haidzoki. Iwe Shamara unakuya uchirwara here kuchechi? Ndakauya ndichirwara. Handina kukunamatira ukapona. Makandinamatira ndikapona. Mari yenyu ndo yamakutera nhasi. Ko basa randakaita musi kuona riri pachena. Imimba yenge yazunguzika mukandikamira. Dai baba mai wako muchiri pamwe chete. Dai woiona here mai wako. Asi nhasi ndo pamunoti tumwa kutungamidzana kumisa zenze na mai wako muchiuya kumba kuuya kuona kuofisi kwa mufundisi kutera mari imi wanhu kaimi
Alright, nditsamwe izvo nditore madhimoni ake ndikudzosere ndione kuti munondogara. Kwete. Asi kuti baba shwa mashanana aivhurwa nababa Manheru shwa dai maivepo mufundisi. Alright, nhasi izvozvi ndinakudeclare izvozvi. Ndodeclare ndonowera munondogara mumba menyini. Kwete tiregererewo. Kusatoziva. Ende mumutaurire murume wenyu kuti mari iyo zveshuwa baba hanziti namufundisi tinodya. Zvakanaka kuenda kunowaudza kuti ndimi munodya. Ende murume wenyu ane dhimoni anda kunamatirwa imini. Ndizvozvo baba mufundisi mazvita. Pfumvu yandinobata munoita yekutamba nayo kani imini. Zvakaoma. Muri kuona iko iri kuto. Halo. Zviri sei baba ndinofara munofara here? Ndinosimba mwanangu. Alright, chegumi chako isako pafoni ipapa. Isa pafoni ipapa mwanangu. Mwari akukomborera kuropafadze azazikise zvishuwo zvemwoyo wako. Ndinotenda zvikuru. Chengetwa munyasha mwanangu. Chengetwa munyasha. God bless you. Thank you. Anditi munoona. Mumwe mwana wesangwana ari kutobvunza kuti baba ndoisa papi mari yechegumi. Imi ndo pamuri kuteera chegumi chacho tamakabvisa kusana. Mwari anokukomborera isei how? Zvakaoma baba mufundisi. Regai timbonorara kurodhi. Andisi kurara izvozvi zvimasvika ndakavhura bhaibheri. Mumwe mutendo wandiri kunyengeterera wandiri kunamatira. Saka mufundisi panyaya kale mungatibetserawo tingandozama kundotsanangura baba. Hapana chandinokubetserai nacho. Ende motaurire baba kuti mari hanzi namufundisi zveshuwa tinodya kuchechi. Mari tinotodya. Asi anokomborerwa ndimi but kana mukapa musina mwoyo wekutenda maropafadzo anobva kupi. Iro bhaibheri shoko raMwari richitaura kuti mukapa ndichavhura mahwindo ekudenga. Saka munovhurirwa era. Apa muchavhurirwa ere mari yacho muri kugunun'una muri kumba kwenyu, mufundisi ari kudya mari dzedu, mufundisi azodini azochena. Ndofamba ndakapfeka mamvembe kushoresa shoko raMwari. Ndofamba ndakapfeka mamvembe kuda kushoresa shoko raMwari. Isi tichiparidza vhangeri, tinenge tichiparidza takachena kuitira kuti shoko raMwari ringe rine uremu. Ndizvozvo baba mazvita. Aiwa tinotenda tanzwisisa. Munondinyangadza mani ndibate toni maoko. Mwari baba ndinonamata pane dzino nguva ropafadzai vana ava. Wazive zvevenge vasingazive vasakundwe nemiedzo. Vasade nyaya yekuteera mari kumba kwamufundisi. Wasakundwe nemweya wakadaro. Satani ngavasunungure. Ndinonamata muzita raJesu. Ndinonamata baba. Pindai mavari vana vesangano. Garai nawo. Hallelujah. Amen. Thank you pastor. Aiwa tinotenda munhu waMwari regai tifambe. Takudzokera kumba kuya baba mufundisi. Ndinotenda mai izvozvi ndinodaira kuti munosvika kumba mukandoita rugare nababa. Aiwa tinotenda chaizvo munhu waMwari. All right. Thank you. T1 station.